Mukadzi waTinashe Mugabe oshoropodzwa pasocial media nemapfekero ake. Ndinokuchingamidzai zvakare pano paZim Witness TV patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzatiri kusangana nadzo mumastreets esocial media. So muzuva ranhasi ndadzoka zvakare nenyaya yakadai kuzara kumasocial media ose inova nyaya yemukadzi waTinashe Mugabe uyo ari kushoropodzwa nemapfekero ake nana keyboard warrior vemuZimbabwe. Pane mapictures emukadzi waTinashe Mugabe ayo ari kubuda pasocial media anoratidza kuti Tinashe Mugabe nemukadzi wake vakamboenda ivo kuzororo kunozvidyira mari dzavo semhuri vari kumafura mhepo. Asi tinoonawo maZim keyboard warrior vachishora mukadzi waTinashe vachiti anopfeka sechembere, vamwe vachitsvinyira vachiti mukadzi waTinashe ari kuita kunge mama vake. Vanhu vari kuti ivo nekuchena kunoita Tinashe Mugabe hazvienderani nezvinopfekwa nemukadzi wake. Asi vamwe vari kuratidza kuti havasi kufarira kushoropodzwa kuri kuitwa mukadzi waTinashe, vari kuzopedzisira votukavo avo vari kushora. So muri yeZimbabwe, tell us in comment section kuti munoti kudii nezvikuitwa mukadzi waTinashe Mugabe izvi. So ini zvangu ndakazvimiririrawo ndiri kudivi rangu. Chandinoona ndechekuti vanhu vanofanira kuziva kuti kwatinobva kwakasiyana-siyana uye zvitendero zvedu zvakasiyana-siyana. So hatifaniri kumanikidza munhu kuti aite zvatinoda isusu oro mapfekero edu isusu. Uye chimwe chandaona ndechekuti vanhu vazhinji vanga vachikomenta, vanhu vanga vachida kuti mukadzi waTinashe ange akapfeka bikini sezvo ari kubeach. Asi chisingazive vamwe ndechekuti havasi vose vanofarira zvekushama nekuonekwa miviri yavo neruzhinji. Saka kana iwewe kumba kwenyu uchida zvekushama, usazoudze vamwe zvekuita nekuti mitemo yekumba kwenyu haishande kudzimba dzevamwe. So muri yeZimbabwe ndokutendai nekuva nesu panyaya ino. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei panyaya inotevera.